Why is Mnangagwa wearing a bulletproof vest? Zarapatama developments akashamisa vitu zhinji yesterday at the National Heroes Acre. Panoonekwa kunzi pari kucelebratewa this holiday inova the Heroes Day. Panguva ino chitiko chakashamisa nokubvundisa veruzhinji kuti panguva ino is the president of Zimbabwe, President E.D. Mnangagwa self. What is he fearing? Panguva ino chitiko chavhundutsa veruzhinji. Nsanapenda mashukano mudanyiwa panguva ino. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Zim ainoposta these pictures muri kuona mutungamiri wenyika achiratidza kuti mumwe wake nemuviri wake auzirewo. It seems like there are some things inside the jacket. Panguva ino sezvamuri kuona obva kuda vachibvunza nyora achiti why is Mnangagwa wearing a bulletproof vest? Panguva ino everyone was shocked achiona this appearance. Some people commented in the comment section saying because he was at the Heroes Acre, he wanted to avoid joining his fellows that same day, maybe later. Because it's on your picture. Because he's the principal. Because he likes it. He is scared. He knows his people don't like him. Doma developments ari kubuda panguva ino akavhundutsa veruzhinji chiriko changa chiri unusual zvakaita kuti vanhu vatyire mutungamiri wavo vachiti is our leader still safe? What is he afraid of? Panguva ino are his enemies on alert? Panguva ino chitikawo chakasiya vanhu vane questions akawanda than answers. Panguva ino vachityira kuti are we still safe in a country inoonekwa kunzi iri very peaceful? And panguva ino kuchizoonekwa kuri suspected kunzi was putting on a bulletproof vest. Mbotodzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pe-this development yakasiya veruzhinji vane mubvunzo. Pena comment section medu zafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu subscribe or like on the bell icon.